Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Vadiwa vateereri, hanzi nyika imwe neimwe ine zvayo. I feel so privileged to announce to you kuti nezuro takatanga chimwe chirongwa chinonzi European Confessions. You can just search European Confessions. Maybe our channel will show up, or rather I'll just paste the episode yatakatanga nezuro. It is quite an honor to be chosen to share these confessions with you. My confessions are achibva from different cultures. Rekaiti vatapinda muma confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi hello mukomanashi, please hide my name ndinzwewo kubva kuvanhu veduwe. Inini ndakarorwa zvangu nemurume asina chinhu kana one room zvayo, but zvandichataura pano kwete kuti it is because of shanje, but ndinoda kunzwawo kubva kuvanhu. Ndine muringina wangu ari form 4, so ane mukomana wake waari kudanana naye, saka anenge akazoudzawo amai kuti ndiye achazova mukuwasha wavo. Manje mai vakaramba vakati ndoudza baba vako ukatadza kuinyora form 4 iyoyo. Then akandiudza kuti ndizvo zvakaitika. Ndikazobvunza kuti ko mukomana wacho ndewe kwani? Iye akabva ataura zita nesurname. Ndakabva ndaziva kuti ndosaka amai vajamuka, ende ndakatovafonera vakatondiudza chaizvo zvandaifungidzira. Veduwe, dzinza iroro rakarombewa. Mazuva acho azvaiita vainge vakatoromba, zvainge zviine mukurumbira. Taiva tichakasakara hedu tiri vana, but waingonzwa anhu achitaura, uye pagore mudzinza umo maifa vanhu kwete zvekutamba. Izvezvi kana mukaona mota inofamba nemukomana wacho munotya. Apa mwana mudiki-diki, kana wakatomutarisa anotorakidza kuti munhu atova nezvinhu zvake. Saka ndoudzawo sei munin'ina kuti iyi ndiyo nyaya yawakasanzwisisana naamai. Kana ndikamuudza haazoti sisi vane godo here, nekuti inini murume wangu munhu wekuti haana kana chinhu. Ndiyo nyaya takatumirwa naHaidi. Apa pari very tricky. Sometimes ukada kuprotecta your little sister, iye anobva afunga kuti maybe uri kundinzwira jealousy because ndazvibatira mbinga yangu. Vadiwa vateereri, let us help Haidi mucomment section. Rekaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please post on my behalf. Inini ndiri murume, mwana ndine 1 mwana mukomana. I am working in South Africa. Madam, last year vakati ndarwara, ndava kuda kumboenda kumusha. Ndakabva ndawana vatora mari vaenda, because ndanga ndati tichaenda kwa doctor first. Ndaitumira mari as usual. Mari yangu ndiyo yavaidya nechikomba chavo. Vakazotanga kusabatika online. Vainge voti kana vakabatika vaita imwe rafu yainge isingaiti. Ndakazokwira kudzokera kuZimbabwe, then vakabva vatanga kundiitira mamudzo because vainge vava kudanana neumwe murume, but murume uyu aiva nemukadzi wake already. Akazoti sisi vake vandiudze kuti ndawana umwe murume, but mwana ndogara naye because murume wangu uyu munyowani anondida zvese nemwana wangu. Inini hapana kuipa. Ndakatora hangu mapapers angu chete ndokubva ndabuda ndikadzoka kubasa kuno kuSouth Africa, ndikabva ndatanga a new life. Iye akabva azorambiwa ndokubva adzingwa last year muna December. Here comes this year January, munhu akabva atanga kufona achindiudza kuti mwana haasi kuenda kuchikoro, plus ndakatadza ndiregerere, ndinoda kudzoka kumba ndipewo a second chance. Ndikabva ndamuti isa mwana kumusha kuna tete anova hanzvadzi yangu. Akabva aenda nemwana uya ndikabva ndamutengera zvose zvaidiwa pamwana, nekuti mwana uyu ainge ava kusaenda kuchikoro. Now mukadzi uyu ari kuda kuuya kuno, ndiri kumuti siya mwana uye. Inini according to my plans ndiri kuti kana achingosvika pabhazi obva atambirwa netimu iri rinobva ratomuroverera
10 bullets mumusoro pakadii macousins because ndine pain yemari yangu yaaidya neboyfriend yake. Mukomanashi, when you post ndichange ndirimo mucomment section. Ndiyo nyaya yatakatumira namukoma vedu ava. He sounds so depressed. Let us try to give him counseling mucomment section. Rekaiti bataenda panyedu inotevera. The following story comes from a WhatsApp voice note. Hanzi, hello mukomanashi, kuno kakaoma. Tezvara vangu vari kudanana naamai vangu nyakubereka. Ndiri mukadzi ane makore 25 ekuberekwa. Ndine vana vangu vaviri. Nyaya yangu yakamira sekudai. Baba vangu vakashaika last year. Amai vangu vanogara kumusha nemasisters angu, uye amai vemurume wangu vakashaika havo, but kwatova kare. Vatezvara vangu vanogara zvekare kumusha ikoko. Inini nemurume wangu takaroorana vematongo, uye pamba pedu nepababa anesu tinongoganhurwa nerukova. Vabereki vedu tinovachengeta zvakafanana. Baba takavatsvakira mukomana wemombe kuti vaone chinovavaraidza nekuti vainge vava kugara vari veka pamba. Vana vavo vese vakaroorwa, vamwe vari kumabasa, vamwe vakaroora. Ndakati umwe musi ndakakaruka ndafonerwa navatete vangu vachiti, dai wasvika kuno tambotaura pamusoro paamai vako, nekuti amai vako pane zviri kuitika pakati pavo navatezvara vako. Inini ndakabva ndatobhipa ndikaita hasha, ndikabva ndatuka tete kuti ko munovengerei amai vedu, inga hanzvadzi yenyu yakashaika, saka chamucharamba makangovengera amai vangu chiko. Vakabva vati sorry hako, asi kana ukawana mukana usvike kuno. Inini ndakabva ndazviramba, ende ndakazviramba. Ndakazoti ndagarazve ndikanzi amai vanorwara. Ndakanzwa BP yangu kukwira. Munin'ina wangu paakandisira WhatsApp voice note achindiudza kuti kunoko mama vaita miscarriage. Ndakamutukirira zvisingaiti paWhatsApp kuti iwe unopenga chete, unofungidzira kuti mama vane 46 years vanganzi vabatira pamuviri, uye kana vakabatira pamuviri dedi vakabva mukushaya manje, saka mimba iyoyo yanga yabva kupi? Izvi hazvo zvakati zvapfuura, uye amai haungavabvunzeka kuti ko makaita musikanzwa wai. Ndakazofonerwa zvekare nekalittle sister kangu kakandiudza kuti sisi ndatova nemazuva ndichiona sekuru vaanesu vachibuda kuseniseni mumba mamama. So takazorongana. Inini ndikabva ndati ndikuda kumbodzokera kumusha, asi murume wangu handina kumuzivisa kuti ndaifambira nauyei. Ndichisvika kuZimbabwe ndakabva ndasvikira kumba kwavatete ndikagara ikoko kwe3 days. Ndakasvika pakukumbira ruregerero kuna vatete because tete vakabva vatanga kurudunura nyaya dzose dzainge dzichiitwa namama navatezvara vangu. Ivo tete vachirondedzera vanoti kuzozvibata kwavakazviita kuti mama vari kudanana navatezvara, hanzi vainge vamukira makuseniseni vachida kuuya kuzogoka moto pamba pedu kuti vakwanise kubikira vazukuru vaenda kuchikoro porridge remakuseniseni. Saka kana tichibva kumba kwavatete tichienda kumba kwedu tinodarika nepamwe pamusha, but musha uyu watova dongo. Vanhu vepo vose vakapera kufa kudharadhara. Saka tete ivo vanoti hanzi ndakaona umwe munhu ainge akaita sekunge munhukadzi, but munhu uyu ainge achiumburuka mumadota. Saka hanzi munhu uya paakanditarisa ndakabva ndatanga kumhanya. Saka hanzi ndichimhanya ndichinopinda mumusha ndakabva ndangonanga kubedroom kwaamai vako, but ndisati ndanoka hanzi ndakanzwa mashura chaiwo. Hanzi amai vako vainge vaine umwe murume mumba imomo. Ivo nemurume uyu hanzi vaiita kuridza mhere vachiudzana mamwe mashoko hanzi anonyadzisa zvisingaiti. Asi hanzi mashoko andakazobata, amai vako hanzi vainge vachitoti ndiri kuda mwana izvezvi, haubude muno kana usina kundipa mwana. Tete vakabva vati ndakashaya kana simba rekuti ndikwanise kunoka padhora amai vako nekuda kwemashoko ainge achitaurwa naamai vako. Hanzi padongo paya ndakazongodarika mukadzi uya ainge akagara paruware. Hanzi akanditarisa. Paakanditarisa hanzi ndakabva ndatanga kumhanya. Hanzi ndakasvika pamba ndiri chamuwiriri, but ndakabva ndashodoka gumbu. Makuseniseni zuva richangobuda hanzi ndakabva ndadzokera kumba kuya ndokubva ndatanga kuronda tsoka dzemurume uya. Hanzi tsoka dziya dzakanoyambuka
rukova, ndikabva ndabirawo mhiri kwerukova kusvika ndasvika pamba pavatezvara vako. Hanzi vakabva vakumbira tezvara vangu ipwa sezvo yainge iri nguva yezhizha. Saka pamba pavatezvara vangu pane rimwe gadheni riri padhuze nepamba. Saka hanzi vakati vachifamba kudaro tete vakabva vatarisa bhutsu dzainge dzakapfekwa navatezvara vangu zvekare nematsimba adzainge dzichiita pasi. Tete vakabva vaona kuti ndiwo matsimba exactly avainge varonda kubva pamba pedu. Takazoronga natete kuti tichange tichitaimira mama kuti movement dzavo dzakamira sei. Hapana kana kumbotora nguva. Takazobata baba vachibuda mumba maamai vangu vedu vendakapererwa. Handina kana kumbowana simba rekutaura. Ndakabva ndaudza murume wangu kuti kunoko ndizvo zvaitika, but iyewo haana kana solution to this issue. Todii? Tovabvunza here? Ende kana tichivabvunza tovabvunza takamira pai? Ko tikaramba takanyarara amai havazobata zvakare pamwe pamovhiri vakazokuvara here nenhau yekuti amai vakura? Please help us. Chimwe chinhu chiri kundibhowa ndechekuti murume wangu ari kundiudza kuti let us keep this a secret. Ngatisaudza vamwe vanhu vehukama. Ivo amai navatezvara vangu hanzi vachazongosvika pakurambana vega. Vedare, nyaya yakaoma. Ndiyo nyaya yatakatumirwa nemwanasikana uyu. She is looking for solutions. Ngatimupei masolutions mucomment section. Rekaiti vataenda panyedu inotevera. Hanzi hello mkoma, please chitupa changu vikai. Inini ndakapiwawo mushonga wekuti ndikwanise kufadza husband yangu pabonde, but ndava kuita dambudziko rekuti ndinoputika mamwe mablisters pasikarudzi nekubuda mvura, ende mvura yacho kana ukazogara usina kuigeza inotanga kunuhwa. Ndiri mukadzi ane makore 29, ndakaroorwa uye marriage yangu imarriage yekuti inovava nenhau yekuti murume wangu anoita zvemagirlfriends. Chikafu anotenga, anondiitira zvose, asi handina kana nguva naye. Nguva yake zhinji anenge ari kumafaro, kutanga kubva Friday auye pamba, anozodzoka Sunday manheru. Inini ndinoitawo zvekutenga hembe ndichitengesa muHarare. Saka ndine umwe rana wangu anogara kuTanzania, but she is a Zimbabwean. Paakazoya kunoko kuZimbabwe tainge tatova personal friends. Akazondishanyira kumba kwangu, akabva aona situation yainge ichiitika kumba kwangu, akazodzokera yake kuTanzania. Akazoti ava kuTanzania one day we were just chatting, akandibvunza kuti were things getting better between me and my husband. Ndikabva ndamuudza kuti no, things are actually getting worse. Iye akabva andiudza kuti she had a solution to my problems. Akabva andiudza kuti kunoko vakadzi pane zvimwe zvinhu zvavanoshandisa kuti vakwanise kudzoreredza varume vavo vanenge vachiita kumbomumba kumbopanze. Iye akabva atanga kundiudza situation yake, akandiudza kuti ainge akasangana neumwe murume uyu akabva amunyepera kuti ainge asina mhuri, but later on ndipo paakazorealize kuti munhu uyu aitova munhu ainge aine mhuri yake kudhara. Saka hanzi munhu uyu ndainge ndakamushandisirawo powder iyoyo hanzi inopfekerwa kuzasi. Hazvina kana kumbotora nguva, murume uyu akabva amutengera motikari ndokubva atomuvha in naye. Paakazofinda out kuti munhu uyu ainge atone mhuri yake, ainge atobatira pamuviri pemurume uyu. Saka akabva andiudza kuti kana powder iyi ukaitenga ukaipfeka kuzasi, akabva andiudza kuti kana kuri kunze murume wako ukamushandisira mushonga uyu, kunyange palunch chaipo murume wako will decide to come after you, because always in his mind he will want to have you. Akabva anditi even amai vake kana hama dzake dzikada kukunyeya naye, iye anouya achikuudza zvese zvavanga vachitaura pamusoro pako. Inini ndakabva ndaona kuti zvinhu izvi zvainge zvichitaurwa neshamwari yangu iyi zvainge zvakanaka. Ndakamubvunza kuti ko mushonga uyu unoita mari? Iye akabva ndiudza kuti unoita 400 US. Ndakamuudza kuti vasikana shuwa mukabva mandirovawo pasi petsoka kudaro. Iye akandiudza kuti pane makosti ekuzotumira nekuita sei. So ndakazoreiza mari iya ndokubva ndamutumira. For a long time akabva
akabva amborekedza kutaura neni ndikatozviudza kuti apa ndainge ndanyudzwa mari. Then akazotanga kundiudza kuti mushonga iwowo kuno kuTanzania hauchawanikwi, saka ndataura neumwe rana shamwari yangu iri kuZambia, saka she is going to send you that same type. Then later on ndakazotaura neuya rana wekuZambia ndikabva ndazotumirwa powder iyaya yakauya nerimwe truck. Ndakati ndagamuchira powder iya ndikasvika kumba ndikabva ndaita zvese zvandainge ndaudzwa. The first day handina kukwanisa kuzviita because already by the time yandakazogamuchira parcel it was already too late and my husband was all over me, saka nguva yekuti ndikwanise kupfekera powder iyi kuzasi ndakabva ndaishaya. The next day ndakati murume wangu aenda kubasa, ndikabva ndatora kamwe kajira ndokubva ndatora powder iyaya ndikabva ndazvipfekedzera kuzasi ndikaswera hangu the whole day, but ndainge ndichinzwa kuti feelings angu ainge atondikuvadza. Usiku murume wangu paakauya handina kana kumbomupa mukana, akangoti achibva kunogeza ndikabva ndatomuudza kuti ngatipinde mumakumbeze. For the first time in my life murume wangu akaprodusa katatu, but akaramba achingoenderera mberi nebasa. Usiku hwose takashandana and everything went well, and later that day I was showered with love messages achibva kumurume wangu. Ndakabva ndaudza sisi vangu vaya vekuTanzania because already she was treating me as if I was her younger sister. Ivo vakabva vandiudza kuti it is just the beginning. Ini ndaona situation yadai, so that day ndakabva ndapama zvekare imwe powder. Manheru aya murume wangu akabva adzoka, but takazoti tava kuita bonde ndainzwa sekunge ndiri kuparwa kuzasi. Bonde racho rainge risingatombonakidzi zvachose. Ndakangoshingirira hangu nekuti murume wangu iye airakidza kuti ainge achinakidzwa nezvaainge achiita. But ndakarara mukomanashi ndakatanga kuva munhu wekuti ndainge ndichirota ndichiita bonde neumwe munhurume. Zvinhu izvi zvakaitika for 6 months. Now chava kuitika ndechekuti ndinobuda tumwe twakaita kunge mablisters. So ndakazobvunza shamwari yangu kuti ko mushonga wako kazi ndizvo zvaunoita here? Iye akabva andibvunza kuti mushonga uyu wakaupfeka kangani. Ndikamuudza kuti I was almost using it on a daily basis because ndainge ndichida kuti zvinhu zvangu zviite zvakanaka, since murume wangu ainge ari munhu wekuti aigara achingondishora. Iye akabva andiudza kuti it means kuti wakaita overdose. So ndakabva ndamubvunza kuti saka remedy yekuti awa mablisters apere ndeiyeyi. Iye akabva angondiudza kuti ndichakutumira solution, but from there on kutaura kwangu naye kwatova kuya kwekumanikidzira because most of the messages andinomutumira iye anongoblutika. Then after a few days anobva angokuti hai, kana akakuona uchitaipa anobva atobva online ozopinda later on kuzoti akupindure, anobva angokuudza kuti ndanga ndiri busy. The reason yandazokutumira imessage mukomanashi ndeyekuti lately ndainge ndakamutumira mari because pane stock yandanga ndichida kubva ikoko. Last message yakabva kwaari akangondiudza kuti mari yako yasvika, ndichaenda ndonokuhodhera then ndobva ndabatisa staff yako patrack running. But mukomanashi later on pandakazocheka ndakabva ndaona kuti munhu ainge atondibloka because ndakatanga ndatarisa about yake ndikaona isingachanyore chinhu, profile picture painge pasisina. Ndakazotora foni yemurume wangu ndokubva ndatanga kutaura narana uya ndichipretenda sekunge ndini ndainge ndiri murume wangu ndichida kukonfirma kuti order inouya rini. But mukomanashi ndakashamisika nemashoko ainge achitaurwa narana uyu achiudza murume wangu, mashoko ekuti haungamboudzi murume wemumwe munhu. Mashoko iwawo akabva atanga kutaura zvose zvekuti ndainge ndakabira murume wangu mari ndikamutumira mari yekuti akwanise kunditsvakira mushonga wekumupfuwira. Mukomanashi hapana kana chaasina kutaura because zvimwe zvinhu ndaita ndichitomuudza kuti murume wangu anonditi pabonde ndiri munhu akatonora, but zvese izvozvo akazvinyora. Ndakabva ndangomubloka paWhatsApp iyaya ndikabva ndadelita chat rake. Mukomanashi ndiri kurwadziwa nenhau yekuti mari yandakamutumira kuti akwanise kundiodhera staff
imari yandainge ndakakumbira kumurume, but murume ainge akandiudza kuti mari iyi imari yaari kuda kuzoshandisa kugadzirisa gearbox remotikari, but mari iyoyo ndakatonyudzwa. Saka ndakazoenda kune umwe muprofita. Ndichisvika kuya ndakabva ndaudzwa kuti pandakauya neshamwari yangu kumba, shamwari yangu yakabva yachiva murume wangu. Hanzi shamwari yangu yaiita ichidownloada mapictures emurume wangu paWhatsApp status. Hanzi mapicture iwawo anawo mufoni make, uye zvinhu zvandakatumirwa kuti ndiite nichipfeka kuzasi. Hanzi shamwari yangu iyi yakandichinjanisira mishonga, ikabva yandipa mishonga yekuti ndikuvare kuzasi, so that inini nemurume wangu tinokwanisa kuzosvika pakupesana. Kumasowe uku vakandiudza kuti ivo vanokwanisa kundiyananisa ini nemurume wangu. Vakati vanokwanisa kundivakira muteuro wekuti kana ndikagara pasi nemurume wangu ndobva ndareurura zvese zvandakaita ende nereason yandakazviitira, iye anokwanisa kundi understanda so fast, tobva tazofamba tiri tose kuti ndikwanise kuwana help. But mukomana ndiri kutya kuti munhu mangwana kana kuri kunzi ndikareurura chinokwanisa kuzova chituko zvakare kumurume wangu kuti wakazama kuda kundityisa zvikakona. Shamwari yangu iyi yekuTanzania ndichiri kufunga nezvazvo. Ndine dzimwe pfungwa dzinombondipinda dzekuti kana ndikangowana munhu anokwanisa kuita go back to sender, zvinhu izvi zvaakaisa pandiri zvidzokere straight kwaari. Veduwe, ndiyo nyaya yatakatumirwa navanzvadzi vedu ava. Mari yavanga vachitaura ivo, hanzi kana ndikacalculata mari yandakatumira rana uyu including yaya yemushonga 400, hanzi plus 700 US yandakazomutumira, hanzi yese it amounts to 1.1 US dollars. Hanzi ndinototya kuti murume nditange kumuudza kuti ndiyo mari yandakatumira munhu uyu. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tinawo muzuva ranhasi. Sekutaura kwandamboita, culture imwe neimwe ine zvayo. Endai pachannel iyaya inonzi European Confessions, muchadzidzawo zvimwe zvinhu zvekuti manga musati mambosanganawo nazvo. Tichange tichizama kuuploada ikoko also on a daily basis.